Wadigi 50 cents. Natonga ndika inda ndika kupira pa gate kaza pane mocheta tota maktaro ndidi. Hai zvikashaya basa tasina mata kashaisisa dollar 50. Ndota mangane dollar yari resimbeni. Resimbeni kuinirira. Ndatonga mota kashaisisa dollar 50. Yotone dembo. Wakazofuka plate ndota saved murume tumwe. Zvikanzi nomwe muchinda ngari pa dollar zvikanzi ndida kona dembo. Mune mangwana makusina saka sumo. Zvaita kamukana makusina 6 okuya kwazondora pano tonga maibva kuitu. Vatenda 50 cents. I'm going to go to the house. Achibva kunogeza kaya katomisa kola so akapfeka jeti yemurara so kuzagara akavhara musoro akasikati kuonekwa mhasha ndobva asvika dembo kaganga rimwe ari soft bada achizvida uko saka kakuzvida kaiita dembo nokumisa kola ina nazvo ari guru wangu ndinayo ari kutoona matsimba emunhu akatedzera kuti ndozvaakutozvida kuita asvika dembo bhaibhai ndozvanatonga hamdana chichi ndonzi tonga imoyo chichi I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. I got out of the room.